Makadii vateererwe nhepfenyuro yeshanduko. Ini ndoitwa Taurai Mavhoko, tiri munyika yeBotswana. Ndiri nemurongi wemusangano mubato reMDC Alliance kuno Botswana. Tinotiwo ngatibatanei mumazuva 16 arimo achikurwisana nemhirizhonga mutsipa. Mhirizhonga yangaitwa mutsipa kungadai nemunyika. Tinoona vanhu vanogona kurwa mutsipa namai vakatarisa zvokupesanisa vanhu uyezve zvoshandura mararamiro akanaka evana. Vana vanotadza kurarama zvakanaka, vanopedzisira vashungurudzika mupfungwa, kutadza kufara chaiko. Tinoonawo zvakare nyika umu vatongi kana vanotungamidzira nyika dzakasiyana siyana vachishungurudza madzimai, kuvapamba nekuvasunga, vachivapomera mhosva dzemanyepo. Zvese izvozvo zvinoratidza chete kuti vanhu havasati vaziva kuti kana tichiti gender based violence ngaimire, zvinofanira kutanga naye vakuru vari kumusoro. Saka mhirizhonga iyi haisi kuitwa nevanharumba chete asi nemunyika. Tinoona tine vanhu vekodzero dzevanhu vechidzimai vari kumbunyikidzwa, vanosungwa, vanotorerwa kodzero dzavo nevanonzi vatungamiriri venyika. Saka ngatirambei tichirwa tese, tichisimbisana. Shoko irori ngarifambe ripararire mativi mana enyika. Mumwe musi unogona kufunga kuti uri sefu asi wozopedzisira uri victim kubva mugender based violence. Ndinotenda dai Mwari vatichengete tigopinda mugore zvakanaka. Gore zvinopera kudai. Mwedzi uno tinoziva vanhu vazhinji vane masavings kana kuti vanenge vakachengeta mari dzavo kuzoitira kupemberera mazuva ekisimusi nemazuva egoredzva. Mari idzodzo kana kuona namai ngatidzishandise zvino uchenjeri kuitira kuti panotanga makawandira mwedzi wandira uchisvika tese tichiziva kuti vana vandangenda kuzvikoro. Kungadai tichiziva doti kurwisana nemuvengi COVID-19 asi ngatirambei tichiziva kuti vana vanoda kuenda kunovhura zvikoro. Saka tikashandisa mari dzisina uchenjeri panozotanga gore tinotanga nekurwisana mhirizhonga yayotanga zvakare. Saka mazuva 16 kana kuti mazuva 16 akarongwa parutivi ndeyekungopanana chenjedzo basi. Asi ngatirambei tichirwisana nemhirizhonga yemadzimai kana mhirizhonga yemutsipa kuti isarambei ichienderera mberi kungadai asiri mazuva ekuvhisa. Saka tinotenda kwazvo kuti tese tiri